The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Beterai. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutisira musign language. Ngoma Givi, kwasai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Hurukuro yatinayo nhasi tiri kumaraini iri kuti mweya yetsvina part 3. Mweya yetsvina part 3. Right. Yes, tiri kumaraini mukoma. Toda kuti tienderere mberi nekudzidza nyaya iyi. Ngatitangei nekuverenga pana Ephesians 6 verse ya 12. Efeso 6 pavhesi ya 12. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi navabati navane simba, namadzishe enyika eri marino, nemweya yakaipa yedenga. Paprogramu inoyi vateereri munozviziva kuti tinoshandisa Bible. Right. Pari kunzi hatirwe nenyama neropa, asi nemasimba nevabati nemasimba erima. Mweya yetsvina iri kutaura. Ndo pari kubva musoro wenyaya. Alright. Kurwawo kumukoma hakuitike kuchechi. Unoreve? Kunoitika kumaraini. Alright. Mababata kama. Saka muteereri patiri kuti mweya yetsvina itori nyaya yekumaraini haizi yekuchechi. Because zvinoita kunge zvinonzi mukati mweya yetsvina ka inyaya yekuchechi moti ndokune uchinzi dhimoni ngaribude richidii. But muchaona patiri kufamba nehurukuro ineyi hondo yekurwisana nemweya yetsvina iri mukati mevanhu vaMwari. Ipati yehondo huru iri pakati paSatani naKristu. Saka yakurwiwa muvanhu. Yorwiwa kumaraini. Saka muri kuti zvinoitika zvine chekuita nemweya yetsvina. Yes. Zvinoitika kudzimba. Zvinoitika kudzimba. Patinoswera kumabasa ikoko. But mweya yetsvina iyi iri pahondo nevana vaMwari. Pane chinoda kunzi tizive navaKorindo echipiri chapter 2 verse 11. 2 vaKorinde chapter 2 pavhesi ya 11. Yes. Kuti tirege kunyengerwa naSatani, nokuti mano ake tinoaziva. Right. Kuti tirege kunyengerwa naSatani nekuti mano ake tinoaziva. Saka kurudziro iripo muteereri, tiri kudzimba kumabasa kwedu, kumaraini ikoko, ngatizivei mano aSatani. Mano ndozvikuita shona. Ndinonyanyoshandisa chirungu rinoti for we are not ignorant of his devices. Ndo tunzira twaanoshandisa. Tumataktiki twake. Saka Mwari haatofari ukava munhu ari kumaraini ari ignorant. Asingazive kuti Satani anoshanda sei. Kuti mataktiki ake ndapi. Ngatingoonai zvishoma zvemamwe mataktiki ake mano ake. Zvakazarurwa 16 vhesi ya 14. Zvakazarurwa 16 pavhesi ya 14. Yes. Nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo, inoenda kumadzimambo enyika yose kuvakokera kukurwa pazuva iro guru raMwari wamasimba ose. Saka imwe taktiki yake kupefoma mamiracles. Alright. Kuita minana, mashura. Alright. Mukati minana muri kuita kunge muri kungoreva zvekuchechi. Iti mamini. Alright. Because minana rakunyanya kushandiswa kumachechi. Alright. Saka zviri kubuda apa ndezvekuti kuri kumaraini hapanzi paita minana. Nonzwa iti mamini akaitika. Vari kureva tine chiti zvinenge mashura zvisinganzwisisike zvisina kujairika. Very good. Saka ndo imwe area yake. Satani iyoyo itori expert inyanzvi. Right. Panyaya yemamini kuti masaramusi. I-expect panyaya iyoyo. Chimwe futi chaanoita chinotaurwa naJohn 8 verse 44. John 8 pavhesi ya 44.
imi muri vababa venyu diablos, munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wakanga ari muurai kubva pakutanga, haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema, unoreva zvake, nokuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Saka yanzi the devil Satan is a murderer. Ndo chekutanga. Ko chechipiri anonyepa. Very good. Murevi wenhema haamire muzvokwadi. Saka kungoti bedzi tiri kumaraini tizive maareas atinofanira kungwarira. Saka parutonzi muurai mngoma, kana pafiwa tiri kumaraini, pfungwa irida kunzi tibata apa, ndeyekuti musati mafunga kuti munhu aurayiwa namukoma kana natete. Bhaibheri riri kuti madii kutanga mambofunga pana Satani kuti munhu afa. Toti muri kuti pane kuurayiwa haruzi rufu rwakajairika. Aiwa, iyo pafa munhu pese panonzi hapashayikwe muroyika. Kutaura hedu kwedu, but zviri kutonzi musati manongedzera muroyi ari munhu, madii kutanga mambotarisa pana Satani mbune. Alright, kurati pfungwa dzenyu kana kwafiwa. Right. Ingoti Satani auraya futi hama yedu. Very good. Mukatodaro machenjera, Bhaibheri rinofara. Alright. Vari kuti baba munini vauraya munhu, nevari kuti Satani auraya munhu. Bhaibheri Mwari anotofarira vari kungoti Satani auraya munhu. Kupfuura vari kuti aurayiwa nasekuru. Because munenge muchiratidza kuti makamira pavhesi kuti Satani muurayi. Ame zviri kubatika. Aiwa, zviri kuji. Hanzi anonyepa mukoma. Hanzi anonyepa. Matactics iwayo. Muchaona kuti paticharamba ichita hurukuro dzinedzi, muchaona zveshuwa anonyepa. Kunyeba kwake kunobuda pachena. Imwe tactic futi pana Job 2 verse 5. Inoburitsa pachena kuti ndezvipi zvimwe Satani zvaanofarira paanenge achiita maoperations ake. Job chapter 2 pavhesi ya 5. Asi tambanudzai ruoko rwenyu zvino, murove mafupa ake nenyama yake, ipapo uchakushorai pachena. Right. Ilanguage iri kutaurwa naSatani mngoma. Ari kuti konzerai, tenderai paite urwere pana Job. Muone zvinoitika. Alright. Saka imwe tactic yake kukonzera hosha. Achida kuti vanhu vashore Mwari. But maona here kuti makonzerero anoita hosha, iye matonzwa here paatotaura kuna Mwari. Ari kuziva kuti Mwari havarowe Jobho nemaronda, but ari kuti ndiregei. But ari kuziva kuti mupfungwa dzevanhu kuchanzi Mwari varova Jobho nemamota. Asi zvabva kuna Satani. Anoda kukonzera urwere. Right. But anohukonzera in a way yekuti hamuone iye. Munosara muchipomerana kana kupomera Mwari. Mukadzi waJobho akati chimngoma, hatisuda kuverenga vhesi yacho. Jobho arohwa nemamota. Akatuka Mwari ufe kako. Aireve, ari kuti Mwari wacho indaakudai. Yeti anga akonzera urwere ndiJobho. Taurai matactics for iwayo mngoma, atambotaura. Tataura kuita minana. Yes. Mashiripiti. Right. Kana kuti masaramusi. Tikataura kuuraya. Right. Pakabuda kunyepa. Right. Pakauya kurwarisa vanhu. Right. Musasiye kuti pakurwarisa zviine kuzopomera. Alright. Kupomera vasina kumbokonzera. Vasina kumbokonzera nyaya iyoyo. Saka ngatimboonai point yekupedzisira yeurwere yakakosha. Because mngoma kumaraini kuri kurwariwa. Kumaraini kuri kurwariwa. Vanhu vari kurwara, vari kurwara. But toda kuti munyatsoona maitiro acho urwere huri pairi. Inzwai pana Mateo 8 verse 16. Mateo 8 verse 16. Ava madekwana vakauya kwaari navazhinji vaiva nemweya yakaipa, akabudisa mweya neshoko, akaporesa vose vairwara. Jesu akaburitsa mweya yakaipa neshoko, akaporesa vese vairwara. Maona kuti zvinhu tu zviri kutoratidza Jesu paari kuzviapproach ashandisa 2 methods. Muri kuti madambudziko acho kune ekugarwa nemweya yakaipa. Yes, otova murwere. Itaipi yeurwere iyoyo. Koitawo kumwe kurwara kwekungorwadziwa panyama. Yes. Hanzi Jesu akaporesa futi.
saka patiri kuti mweya yetsvina mukoma iri involved pese besides fact muteereri yekuti panyika pane chitema saka panouya urwere, nyika yasviba ine pollution, zvega izvozvo zvinokonzera urwere. Munhu uchifamba kana pauri kutsika pasinaita zvakanaka unogona uchikoka gumbo. Inyika ine chitema zvine urwere. But patiri kuti mweya yetsvina manje pane pairi involved. Mhando yekutanga imwe yekurwara chaiyo ndeyekuti munhu anogona kurwara mukoma but zvakonzera chirwere kuri kushaya hanya nekurayira kwaMwari. Anorunzirwa naSatani kusakoshesa zvakarayirwa naMwari zvinotipa utano, opedzisira muurwere. Kune mirayiro yeutano yes yakapiwa kuvanhu naMwari. yes Munhu akashaya hanya nazvo zvinonomukokera kurwara. Paari kushaya hanya arunzirwa nemweya yetsvina. Musasiye mweya yetsvina. Inoita kuti ashaye hanya nazvo. For example, togona kutaura nyaya yekuti Mwari achisika muchato anoziva kuti muchato mutsvene unochengetedzeka zviri nani baba namai vese vakamirirana vangori 2 vakatendeka kumuchato wavo. But mweya yetsvina inogona kukurunzira kuita unzenza zvekuti unogona kuvhiringwa maziso wofunga kuti kunze kunenge kune zviri nani woshaya hanya nekuchengetedza muchato wako. Pane pamwe pacho pekuti unogona kutoona kuti zvinokutorera urwere mukudaro mweya yetsvina iri involved. Pakadaro ipapo imbonai example pana mapisarema 38 nyatsoiverengei kubva vhesi 1 to 9. Muteereri ndoda kuti uteerere mufundisi vachiverenga pisarema iri ndere munhu ari kurwara, but kurwara kwacho kwakonzerwa nekushaya hanya neshoko raMwari. Mapisarema 38 kubva pavhesi 1. Haiwa Jehovha, regai kundirayira pakutsamwa kwenyu, musandiranga nokusafara kwenyu kukuru, nokuti miseve yenyu yandibaya, ruoko rwenyu runonditsikirira kwazvo. Hakuchino ukukutu panyama yangu nokuda kwehasha dzenyu, uye hapachino mufaro pamafupa angu nokuda kwechivi changu, nokuti zvakaipa zvangu zvafukidza musoro wangu. Zvinondiremera somutoro unorema, maronda angu anonhuhwa, akavora nokuda kwoupenzi hwangu. Ndakakotamiswa kwazvo, ndinofamba ndichichema zuva rose, nokuti chiuno changu chinopisa zvikuru, hakuchino ukukutu panyama yangu. Ndakati rukutu, ndavhunika kwazvo, ndakagomera nokuda kwekutambudzika kwomwoyo wangu. Ishe, zvose zvinoda mwoyo wangu zviri pamberi penyu, hamuna kuvanzirwa kugomba kwangu. Ari kurwara muchinda, mudumbu muchuno muri kupisa, akombama, akotamiswa, maronda ane urwa, ari kuramba ari kurwadzwa pamwoyo, miri wese uri kupisa. Iresult yechitema. Saka mweya yetsvina patiri kutoti painoti titenderei paya inogona kutokurunzira kushaya neshoko raMwari wopinda muurwere. Chidzidzo chedu chiri kuti mweya yetsvina part 3. Regai timbonzwa rweyo. Murapi mkuru uripo wemutsandie Jesu anofarisa varombo inzwa izwi ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikudzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvitadzo zvasunungurwa inzwa izwi ra Jesu. Tiriko kumaraini ikoko urukuro ichiti mweya yetsvina part 3
ichikonzera urwere mukoma. Kuri kurwariwa kumaraini. Vanhu vari kurwara. But urwere apa taona munhu ashayanya neshoko raMwari. Pane unogona kukonzerwa nedirect influence yemweya yetsvina. Hamukona patati yakurunzira kushayanya neshoko zvozonowisa urwere. Kwoita painoita direct kuti chirwere chacho mweya wetsvina warova. Watorova chaipo chaipo. Sezvazvinobuda pana Luke chapter 13. Verengai vhesi 11 nevhesi 16. Luka 13 pavhesi ya 11. Zvinotarira kwaivapo mukadzi waiva nomweya wourwere makore 17 wakanga akafunyana asingatongogoni kusumuka. Vhesi 16. Zvino mukadzi uyu mwanasikana waAbhurahama wakanga akasungwa naSatani makore 17 haaizafanira kusunungurwa nomusi weSabata pachinhu ichi here? Right. Mukadzi ari kutaurwa mukoma angaita 18 years. Aitadza kuswatanuka. Right. Anga akabhendeswa for 18 years. Ndozvinhu akabhendeswa naSatani. NdiSatani anga akabata. Kuti ndikubvira munhu hatizvo zvakatanga ari kumukadzi uyu. But anga akabata bedzi kuti munhu aswatanuke zvisingaite. Itori mweya yetsvina. Nekuti panonzi pakabviswa mweya yetsvina akaswatanuka. Right. Saka muri kuona kuti masituation akadai akaitika nhasi ndo aya ekuti muri kumaraini vanhu vanenge vabva kuX-ray mukoma. Vaida kunyatsoona kuti akutadza kungodai ari kungoti musana wangu kuda kudai hazvichatoiti. X-ray manje inonobuda mabhonzo ese akanaka. Muri kuona manje panenge paine panonzi chirwere chashayikwa paya. Ndofanika example iyi. Ende motongogashira kuti mufunge zvakangotanga kuna tete vachibva kuhuni, vachibva kugarden. Nanhasi mune maakupomera tete ndo vakakonzeresa. Ameno zvamune maakutaura because X-ray inenge yashaya. Mweya wetsvina wakabata wakabhendesa. Inzwai pana Luke 8 mukoma. Verengai vhesi 43 kusvika pa48. Luka 8 kubva pa43. Yes. Ipapo mumwe mukadzi waiva nokurwara kwokubuda ropa makore 12 wakanga apedzera pan'anga zvose zvaairarama nazvo asingaporeswi neimwe. Akauya mumashure make akabata mupendero wenguo yake. Pakarepo kubuda kwake kweropa kukaguma. Jesu akati, ndianiko wandibata? Zvino vose vakati vachiramba. Petro akati, tenzi, vanhu vazhinji vanokumanikidzai nokukutsikirirai. Asi Jesu akati, mumwe wandibata, nokuti ndanzwa kuti simba rabuda kwandiri. Zvino mukadzi wakati achiona kuti haana kuvanzika, akauya achidedera, akazviwisira pasi pamberi pake, akamuudza pamberi pavose kuti wakanga amubata nemhaka yei, uye kuti wakaporeswa pakarepo. Akati kwaari, mukunda, kutenda kwako kwakuporesa, enda hako norugare. Right. For 12 years munhu achibuda ropa mukoma. 12 years. Makore 12. Achibuda ropa. Animukona. Saka muchiona kuti zvinhu izvi pazvinoitika kumaraini. Tiri kumaraini mukoma. Ndakamboda kutsvaga mumabhuku. Ini ndakaita biology. Kuchikoro ndakaita biology. Ndinozviziva kuti muri wemunhukadzi reproductive system yake kune mahormones anobatsira kuti vateere pamwedzi pane zvinoitika zviya every month voteera. Zvekuti dzimwe nguva mahormones wayakavhiringika zvinogona kudisrupta mbichana. Dzimwe nguva madays owandisa kana kuita mashoma. But signs hadzisati dzataura kuti mahormones angavhiringike zvekuti munhu abude ropa 12 years. Kune kwakutorwara akusisiri kuteera. Akusisiri kwekuti pane disruption. Saka ndozviri kutoitika kumaraini mukoma. Pandinotokuudzai kudai so kune vanhu vekuti anorova 6 months. Nani stop. Inyaya iri sensitive hatingagona kuti panopera chirongwa vari kudaro tibatei. But patiri kutotaura kudai so ndo zviri kuraramika izvozvo.
Saka muchaona kuti munhu chaiye tomboti aluza ropa mugoma rakati wandei chii chinoitika kuskini yake uchimuona? Mataridzikiro anotoshinja anochenuruka. But muchaona kuti zviri kuitika kumaraini, munhu anenge ane 2 years achibuda ropa nani stop, face haichinji kuita kunge ropa raleka, asi achirwara achikudza kuti wedwe ndiri kurwara. Saka izvozvo zvinonokudza kuti no, kurwara uku haizi science. Because dai iri science riri kubva pairopa racho mukoma. Because rate of production yeblood in our bones handitika nerate yeoutflow for after 6 months hazvifaniri kubalansa mukoma. Munhu anofa. Munhu anofana kufa. Saka muchiona tine vanhu kumaraini wekuti for 6 months 9 months anenge achishandisa masanitary pads aya, ropa richibuda nani stop, mweya yetsvina manje mukoma. Vana chiremba vari kuzvishaya kuti chii. Akatoenda akanoitwa blood count, munoziva zvinoitwa matesa anonzi reperfect, handitika hemoglobin yemuropa perfect, plasma yacho mvura yemuropa perfect, zvese unonzi saka kufunga kwenyana chiremba vanozoti vachiudzwa achitaura kuti muri kungodaro henyu ndane 9 months nani stop, kumba kwangu ndogara ndine chitsapo chakazara masanitary pads. Kufunga kwenyu chiremba anoti kana asingazive shoko raMwari. Ndosaka vana chiremba vazoti zvane chivanhu. Unonzwa inzi imbonobatsirwa ikumba, fambai. Andimazonaka. Saka tikasangwarira kuita kwemweya yetsvina tiri kumaraini tinofamba. Ende mukadzi uyu maona kuti akatombofamba. Akabvunzwa. Mari yakaperera mung'anga asi asingabatsiriki. Saka vadzidzi vebhaibheri vanoti Jesu paakainsista kuti pana handibata aimuziva, but aida kuti angopa vanhu katestimony aka. Kwakusiri kumunyadzisa. Haisi tsika yaJesu kumunyadzisa kuti mai ava vanga vachibuda ropa. Aida kuti vanhu vazvinzwe kuti pavanosangana nenyaya idzi, paunoenda kun'anga nevaprofita nanatsika mutanda, uri kutongowedzerwa. Ndikuna make kwanati zvaitongonyanyisa. Unenge uchiwedzerwa. Iye kuseni kuno ndataura nemumwe muteereri achiti pastor ndinamatirewo, gumbo rangu ratanga futi. Ndikati ratanga rakamboita sei? Zvikanzi ndo rakambobviswa zvinhu. Saka musaseke mukoma. Saka paadaroka ndaedza kufunga kuti because mune musati manyanya kurukura nemuteereri akusi kubviswa kooperation. Saka unenge uchiedza kufunga kuti asi ranga raita growth. Ndikati ndezvegore ripi izvi zvii zvakabviswa? Zvika ndo rakambobviswa tsono. Chiri kuitika vanhu vakasangana nedambudziko rakonzerwa nemweya yetsvina, roita kunge risiri kuonekwa nemishini yana chiremba, vanoenda kun'anga, vanoenda unanatsika mutanda, kwagara kunorambidzwa naMwari. Ndokwekutoti uchibuda ropa kudaro unogona kuudzwa kunzi no, mudumbu menyu mune kamba. Muri kuona zviri kuitika manje. Ende pobva patoita kunge kamba yabviswa apo. Asi hazvipere futi. Hazvipere futi. Ibvai maverenga Deuteronomy muone Mwari haatodi kuti tasangana nedambudziko rekuti ana chiremba havanzwisise kuenda kun'anga nevaprofita, Mwari havadi. Deuteronomy 18 vesi ya10 na11. Deuteronomy 18 pavesi ya 10. Pakati pako hapafaniri kuwanikwa munhu unopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana unovuka, kana unotenda mashura, kana unoita mazango, kana muroyi, kana ng'anga, kana unobvunza masvikiro, kana muvuki, kana unobvunza vakafa. Saka mweya yetsvina inokonzera urwere. Mweya yetsvina inopomera maronda. Mweya yetsvina inokonzera kubuda kweropa kusingatsanangurike nesainzi. Mweya yetsvina inogona kuita kuti munhu aremare 18 years achitadza kuswatanuka, iri mweya yetsvina yakabata. But dambudziko ratinoita kumaraini kufunga kuti kana ana chiremba vasiri kuona dambudziko, ndofunga kune imwe option, ndo yamaverengai. Ndekupi kwarambidzwa mukoma? Palist kwa vanhu ava. Kwanzi musaende kun'anga. Right. Musaende kunobvunza masvikiro. Right. Kana kunobvunzira kune vakafa. Musaende kuvavuki.
varambidzwa chindibatsira yapa mukoma. Ndine shamwari yangu inofollowa tine tiri tese pachidzidzo chinechi, akato appreciate kuhurukuro dzatinoita, but akazoti I think you are not being mindful pavocabulary yatiri kushandisa tiri muno mustudio. Akataura kuti in our country kuma eastern part yeZimbabwe anenge akati people vechindau akati pamuno kuverenga bhaibheri muchiti n'anga, kwavari n'anga hachizi chinhu chakaipa, hanzi murapi, vanenge vaitoti murapi. Saka aiti be very careful pamuri kutaura muri mustudio muchiti n'anga, anobvunza vakafa, maprofita vanonyangadza Mwari, muri kuofenda mamwe matribes evanhu, because kwavari imimi pamuri kuti n'anga kwavari murapi anotovabatsira vanhu vachitoenda kuvorapwa vopora. Tingaresponde sei mukoma? Mwari paanorambidza zvinhu izvezvo, yes, hazvirevi kuti hakuna rubatsiro runobvako. Unoziva kuti hatitore imwe muenzaniso, yes, unogona kuva extreme zvakuti baba imbafa, vanotorarama nekuba, kana kuchikoro kwemwana kuchidiwa fees, vanotonobaka votobhadhara fees, right? Handiti wazvaona? Kumwana aitirwa chinhu chakaipa here, chakanaka kuti aende kuchikoro, asi kwabva nemari yacho kuba kwakaipa. Handiti wazvaona? Saka munhu agonozoti muri kungodaro henyu munoziva kuti kune mbavha dziri kubhadharira ana school fees. Kuti saka musashore umbafa, because vamwe vari kutoenda kuchikoro neumbafa. Ende pane vamwe amai vakatombotaura vakati mwana iye ari kundipengera zvakewo, but ini ndakatizwa nababa vavo kutoti vana ivavo vaende kuchikoro, kusvika paari apa paakunyara neunhu hwangu, yaitove mari yechifambi iyo. Saka vari kufunga kuti zvinojustify nekuti pari kuita kunge paitwa zvakanaka, kuita ufambi kuti ndiwane mari yekuendesa mwana kuchikoro chandakatadza chii, baba vako vakatiza vasiri pfambi. Inini imwe response yandaandapa ndeyaya yamakambotipa yaya yekuti uroyi hwakaipa. Saka uri mwana pamba, zvainyanyoitika kare nguva dzatakura isusu ana Caston, unogona kutonza handidi kuti mudye kwanhingi, handitika, but ukanodya ikoko nemisikanzwa haugutere. Vanhu mazonaka even munhu ari muroyi. Saka bhaibheri parinenge richitoti handidi vanoenda kun'anga, tinogona kusiyana matauriro. Vamwe tinogona ndihila, vamwe togona kumuti ndidokta, vamwe togona kumuti murapi. Kunogona kutoenda munhu ikoko achirwara odzoka achita right. Mwari ari kuti zvinondinyangadza. Why? Simba rinenge richishandisa vanhu ivavo nderemweya yetsvina. Ndo pane nyaya yacho chete. Hakusi kwekuti hakuna zvinogona ita kunge zvabatsira, but zviri kunzi iwewe uri kumaraini wadirei kubatsirwa nemweya yetsvina. But solution chayo Colossians 1 verse 13. Vakorose 1 pavhesi ya 13. Yes. Vakatisunungura pasimba rerima, vakatiisa muushe hwomwanakomana worudo rwavo. Toramba chikurudzira uyai kune mwanakomana waMwari Jesu. Anotisunungura pasimba remweya yetsvina, simba rerima. Phone number dzandakukupai ndedzekuti mukaisa message paWhatsApp tinokupai link iroro rinoita kuti mupinde mumaWhatsApp groups munotumirwa zvidzidzo every day, so that mubatane nezvimwe zvidzidzo zvinogona kuva zvakaitwa musati maapa chirongwa. 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 90 90 95 0775 90 9095. Ngatisanganei zvakare paprogram ino, the second coming of Christ. God bless you. Tungamire se mwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda ano munzwa
yasvikanyanza mwananda aondichisa handichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi moti ndinokutungamira